Kwazivai vana vaMwari, tinoda kutenda nenguva yatatenderwa kuti tidzidze zveukuru hwaMwari. Musoro wedu weshoko unoti kuuraya nyoka murima ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, tiri kutendai kuti patakuzarura shoko renyu, imi muchazarura denga mutipewo uchenjeri, ruzivo, chipo chekududzira nekutsanangura, nesimba rekurarama nekutenda zvezvatichadzidza panguva ino. Tanamata nekutenda muzita raJesu Kristu. Amen. Ndakambogara kune imwe nzvimbo kumamisha. Tiri kunzvimbo iyoyo kwanga kusina zvekuti taiti tinogona kuona TV manheru, saka taienda kunotandara kudzimba dzevanhu panguva dzemanheru. Saka musi uyu kwakanga kusina mwedzi. Taenda kunotandara kusvika kuma11 dzeusiku. Takubuda mukati meruvanzi. Mukomana akanga ari pamberi akasvetuka, akakanuka nezwi riri pamusoro-soro achiti aona nyoka. Vanhu ndokumhanya kunotora zvimiti pakanga zvakaunganidzwa. Vauya nazvo, vakatanga kurova. But chakaitika ndechekuti nguva yataitarisira kuti nekurova nemarovero avaiita, nyoka yaifanira kunge yafa. Yakaratidza kunge ichiri mhenyu. Ndokubva paita mumwe mukuru akanotora huswa hwakanga huchine moto, ndokuuya ndokuvheneka, ndokuona kuti aiwa, iyi yakanga tichirova nguva yese yakanga isiri nyoka. Vanhu vakanga vachirova bhandi, nekuti vana masikati vakapinda mubedroom ndokutora bhande rababa ndokunotamba naro panze, ndokurikanganwa. Isusu nengari yekuti taifamba murima tisiri kuona, takafunga kuti bhande inyoka. Zvinogona kuitika murwendo rwedu rwechikristu kuti kana vanhu vakarova bhandi vachifungidzira kuti inyoka nemhaka yekuti vakanga vasingaoni zvakanaka, zvinogona kuitika murwendo rwedu rwechikristu kuti vanhu vanogona kuda kuzama kurwisana nenyoka inotaurwa mukati meshoko raMwari kuna zvakazarwa chapter 12 pavhesi ndeya 9. Inonzi zvinokurwa kwakavapo kudenga, shato ikarwa ina vatumwa vayo ikasakunda. Shato iri kutaurwa apa kusvika pavhesi ya 9 ndiSatani. Saka murwendo rwedu rwechikristu, mhandu kana kuti nyoka yatiri kudzidza pazuva ranhasi ndiSatani. Ko iko kunonzi kurwa kana kuti kuda kuuraya nyoka murima kuita sei? Kuda kunamata Mwari tiri muchimiro chisina kujeka zvakanaka, sezvinotaurwa mukati mebhuku yaJohn chapter 3 pavhesi ndeya 19 inoti kutongwa ndekuku, kuti chiedza chakauya panyika asi vanhu vakada rima kupfuura chiedza nemhaka yekuti mabasa avo akanga akaipa. Saka vanhu vanogona kuda kunamata Mwari panguva imwe chete vachida kuita mabasa akaipa. Saka zvinogoneka here kuti tinamate Mwari but isusu zvimiro zvedu zvakakombamiswa nechitema? Point number 1 yandoda kuti tibati, hazvigoni kuti tikurire Satani kana takamira muchitema. Mhaka ndei? Vanodzidza vanoti nyoka inoona zviri nani murima kukunda munhu. Saka Satani ane experience nema-advantages akawandisa kana pakaita mutendi kana munhu anoda kunamata Mwari iye akamira muchitema, sezvinotaurwa naPauro kubhuku ravaKorinde rechipiri chapter 2 vhesi ya 11 achiti kuti tirege kunyengerwa naSatani. Rechirungu rinoti lest the devil take advantage. Saka Satani ane advantage kana koga tichiedza kurwisana naye takamira muchitema. Saka tingaite sei kuti tigone kukurira Satani muhondo iyi? Number 1, zviri kutobuda pachena kuti hatigone kurwisana naSatani takamira muchitema. Saka tinobuda sei muchitema? Saka panapa nenyaya yekuti pane rima, Jesu onzi ndiye chiedza, zvichireva kuti pakurwisana kwese kwatingaite naSatani, kana paine chinhu chatinofana kuita, kuva naJesu chiedza,
kuitira kuti patinorwa naSatani tinenge tichiona pekurova nechekurova nekamurovero. Saka dai Mwari vangatibatsira kuti mukurwa kana kuti mukuedza kuda kurwisana naSatani, kana paine chinhu chatinofanira kuita, kurwisa Satani takamira muna Jesu Kristu. Maka ndei tiri kuti tideedze Jesu, besides kuti Jesu ndiye chiedza. Rangarirai vana vaMwari kuti Satani akakundwa kudenga, akakundwa pamuchinjikwa. Kwasara kechitatu kuti akundwe mukati meupenyu hwako. Dai vari vakomana vanoona bhora vanoti munhu anogovesa 3 mascores mu1 match anoita inonzi hat-trick, zvekuti bhora ranga richidzingirirwa nevanhu vese for 90 minutes anoripuhwa kunzi rarako. Saka Jesu panapa ari kuita rukoko rwekuti chitenderaka tikunde muchinda anonzi Satani. Ndakakugovesera nekumuchaya kudenga, ndikagovesa rimwe nekumukunda pamuchinjiko. Chigovesa rekupedzisira nekumukunda iye Satani mukati meupenyu hwako. Tokupa upenyu uhu huri kurwirwa nekuitwa zvakasiyana-siyana nevanhu kuti vawane upenyu husingaperi. Saka kana paine zvimwe zvinhu zvezvatinofanira kuita muhondo yedu naSatani, kugamuchira Jesu samuponesi. Uyezve point imwe inotevera ndeyekuti zvimwe zvezvatinofanira kuita kuteerera nekurarama zviri mushoko raMwari. Nekuti David anotaura achiti, shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu kuti ndirege kukutadzirai, uyezve shoko iri chiedza panzira dzangu. Saka kana paine chimwe chinhu chatinofanira kuita muhondo yedu naSatani, kuva vanhu vanoteerera shoko raMwari nekurarama sezvazviri. Nekuti dambudziko rataita nderekuti tine vanzwi veshoko but vasingazorarami shoko racho. Ndorevei vana vaMwari, munoziva here kuti kana vana mai vakagadzira chikafu chinonhuhwirira zvokufadza mhino dzedu, vakabika chikafu chinofadza maziso edu, but tikangochitarisa chete hatiguti nekuchitarisa, tinoguta nekuchidya. Saka shoko raMwari hongu rinogona kufadza nzeve, hongu rinogona kunzwisa mamwe mafeelings ari so nice, but kana tisina kurarama sezvarehwa neshoko raMwari, tiri vanhu vane nzara vakatarisa nekuyeva chikafu chapakurwa chikaiswa patafura. Uyezve tiri papfungwa iyoyo yeshoko raMwari. Mukadzidza sekutaura kwataita kuti kuna zvakazarurwa, Satani afananidzwa neshato. Saka shato madyiro ainoita chinhu ndeyekuti inoita chekumedza chakadaro. Saka zviri kurehwa kunzi kana paine dzimwe dzenguva, kana tichinge tapinda munyaya idzi, kana tichinge tamedzwa nemasystems, kana kuti nedzidziso, kana kuti nemararamiro anenge tinenge tasuggesterwa naSatani, the only way yatinogona kubuda mukati mechimiro ichocho kuvhenekerwa neshoko raMwari. Ndosaka Pauro achiti kuna vaHebheru chapter 4 verse 12, shoko raMwari munondo unocheka nemativi ose. Saka mavhiro atinoita dumbu raSatani kuti tese takawira muchitema tibude, tinofana kuvhiya neshoko raMwari, tichipatsanurwa kuti idzi ndo nhema, ichi ndo chokwadi, uku kurashika, uku ndo kunonzi kururama. Saka dai Mwari vangatibatsira kuti pamusoro pekuva vanzwi nevaiti vashoko, tive vanhu vanoverenga even shoko raMwari. Muchaona kuti mukati memazuva ekupedzisira atiri kurarama aya,
kana paine chimwe chombo chatisingagone kugadzika pasi, chinoita kuti Satani anzwe kurwadziwa nemusoro, anzwe kugozha nekuremerwa nekuvhiringidza vatendi munamato. Mwari ngaavongwe kuti matariffs ekufona, mabundles eWhatsApp, madata bundles ari kukwira matariffs zvisingabviri, but thank God kuti we don't need to pay any tariff to talk to our Father who is in heaven. This is an underestimated weapon that is so mighty in the hand of a Christian. Vana vaMwari, dai Mwari vangatibatsira kuti mukurwisana naSatani munyika yaputirwa nerima rechitema, tikoshese munamato. Mafungiro edu tifunge nekubva tanamata. Kana paine urongwa hwatingaronge mumazuva ekupedzisira, kufunga nekutora nguva tichitaura naMwari. Munozivei vana vaMwari, zvimwe zvinokundikanwa nachiremba munamato unozvigona. Even vana chiremba vakaita treatment, but pasara healing apa panogonekwa nemunamato. Even upenyu hwarema, tasvika kumadziro eupenyu kwekuti kudzokera kumashure hazvichabviri. Kana tikatarisa mudenga tinoona semusina chakanaka chingadzikako. But when we look up to God in prayer, even the devil cannot continue and even insist to attack us. For he knows kuti the greatest strength of a Christian, of every Christian, or of every devoted Christian, yakazendama pamunamato. Satani anogona kuimba mumakwaya, anogona kunzwa komana kwaya inoimba zvakanaka. Satani anogona kudzidzisa dzidziso, kunyange achizodzivhenganisa nenhema, achizvitora mushoko raMwari. Musavhundutswa nekuverengwa kweshoko raMwari, nekuti even naJesu pana Matthew chapter 4, Satani akatokota Bhaibheri achiedza Satani. But chinhu chisingagonekwi nechisingafi chakazoitwa naSatani, kupfugama achinamata. Saka kana paine zvinhu zvaanogona muhondo yedu tichirwa naSatani tiri murima, kuedza kuunza pfungwa dzose mukati mepfungwa dzemuKristu kuti munamato hauna kukosha, munamato hauna basa. Ndorevei vana vaMwari, musi unopfugama Satani achinamata, the great controversy is over. Even mukadzidza mukati meshoko raMwari, varume vese vainzi varume vekutenda, kutenda kwavo kwairatidzwa nekuvimba nemunamato. Ko imi munozvigona sei kurwisana naSatani murima rakadai so musinganamati? Munozvigona sei kumuka mangwanani, munhu ogeza oenda kubasa, atombokwira mukombi yaakwira nevanhu vane mwoyo, even nemasatanist atori nemaagendas ekuti motikari ipiniguke padeuke ropa. Woenda woswera kubasa, wodzoka. Munamato woga waunogona kuita mukati meupenyu ndewekunamatira chikafu. But ko dzimwe hondo dzese dzakakukomberedza dzausinganamatiri, uri kufunga kuti uri kudzikonda sei. So mukati meupenyu hwedu ngativei vanhu veminamato, ngativei vanhu vanotaura naMwari tichifamba mukati menzira. Mwari jekesai nzira. Zuva rinogona kubuda rakajeka, unogona kuva usiku, magetsi ariko, but unogona uri murima pamberi paMwari, tichirarama mukati mechitemo, uchitozviti uri muKristu, but koga kanogona kuita kuti uve muchaedza masikati neusiku
kufamba naJesu anova chiedza chenyika inoyi, kuva munhu anoverenga, kurarama nekutenda zviri mushoko raMwari, kuva munhu anotora nguva yekutaura nemusiki. Kune vanhu vanomuka makuseni vachimhanya online kunotaura nevamwe vatadzi vasati vataura nemusiki wavo. Zvadii zvakanaka kuti udzidze kutanga wataura nemupi weupenyu usati wataura nevamwe vose. Dai Mwari vangatikomborera, dai Mwari vangatiitira zvakanaka kuti muhondo yedu naSatani, mukurwa kwedu naSatani, tigone kuva nezvinhu izvi. Uyezve pakupedzisira, Mwari vatipe simba rekuti tigone kutenda nekurarama zvinhu zvatinotenda. Uyezve kuti Mwari tibatsirei tipfeke the regalia inotaurwa naPauro mubhuku raEphesians. Torai the helmet of salvation, mupfeke the breastplate of his righteousness, mubata munondo wevhangeri, musunga zviuno nezvokwadi. Ipapo ndopandoda pekuti zviuno ngazvisungwe nevhangeri. Just imagine kuti wakapfeka oversize yetrauzi kana sketi, uri muhondo wakabata munondo weshoko raMwari, uri kuda kuedza kuparidza, but wakapfeka overskirt kana oversize yetrousers. Saka uda kuedza kubata sketi kana trousers, uku uri kuda kurwa. Kurohwa kwako kuri nyore munhu waMwari. But the moment yatinosunga zviuno zvedu nezvokwadi, we got only this devoted mind to focus on the mission and to fight the devil. Dzimweni dzenguva ndichingotaura zvangu mukundopendera. Dzimweni dzenguva kurega kusunga zviuno kwataita inyaya dzekusavimbika mukati medziwanano. Matrauzi ari kungodonha, masketi ari kungodonha, mamarriages akundengendeka nenyaya yezviuno zvisina kusungwa nezvokwadi. Zvikanzi naPauro, chipfekai shangu dzeivhangeri. Nekuti mukadzidza kuna Genesis chapter 3, zvikanzi ndaisa ruvengo naMwari rwekuti munhu anofana kutsika nyoka. Saka iwe unoitsika nei usina kupfeka shangu dzevhangeri? And even dai tsoka dzedu dzainyora pasi zvatinenge tichifambira, dzako dzainyora kuti chii mukati menyika inoyi. Kumakuwa, kunoroya, kunoba. So pakupedzisira vana vaMwari, regai ndite rukoko. Hausi kurwa here nenyoka iyi inonzi Satani mukati merima? Ungagone here kuikurira iwe wakamira muchitema? Is it not that time when you should come to God and say, I surrender my life unto you. Make me thy useful vessel in your kingdom. Dai Mwari vangatikomborera. Uyezve tiite munamato uyu mukati memoyo kuti handigone kurwisa